Chitsauko 10. Jekanyika anorwisa baba wake dendera. Changamire. Nhasi izuva rechitatu. Izvozvi Godzi akatarisira kunzwa shoko rinobva kwamuri. Takamutyisidzira sati zvamboonekwa zvokuti kana iye haana kana kuda kumbofunga zvokutumidzira nhume kuti ione patiri. Asika kana asina kunzwa zvinobva kwamuri nhasi, mangwana angatumidzire munhu kana kubva auya nehondo yake yose. Akadaro Madzudzo achitaurira Chaitezvi. Madzudzo, unoziva kuti hapana rimwe zano randingaita. Zvino tingamubata sei kumeso? Vanhu vedu vari pano vanopfuura 100. Iye ane mazana 3 kana kupfuura. Sokutaura kwako, Asika anototora vakadzi kana zvipfuyo afushira zvituna zvedu. Madzudzo, tinorwa chokwadi. Tumira munhu anobvunza Godzi zvaari kuda. Mambo akabva ada kunyarara. Regai ndikubatei muromo. Ichokwadi kuti pano tina vanhu vanopfuura 100. Pakati pavo vazhinji vavo vanhu chete, hapana chavainacho. Godzi ana vanhu vanosvika 300. Ava vanhu vanomukurumbira wokurwa. Saka munoda here kuparadza rudzi rwenyu? Munoda here kuti madzimai navasikana vatorwe nevanhu vaGodzi? Ndibvumidzei kuti ndiende naMadzudzo. Ndinoona kuti handingagone here kumumisa kwamamwe mazuva anoverengeka. Jekanyika akataura izvaona kutambudzika kwakanga kwava kuita Chaitezvi. Wohodza, ndinoziva kuti ndiwe wakamisa Godzi kusvikira nhasi uno. Dai pakanga pasina iwe, handizivi kuti tingadai takaita sei. Asi kwanhasi, handizivi kuti ungamumise sei mwanangu. Akadaro Chaitezvi, achizunza musoro. Murume anofa aedza, saka ndibvumidzei chete kuti ndiende naMadzudzo. Nguva haitaure, izvozvi tiri kutosara shure. Zvakanaka, endai zvenyu, asi ndizivise zviri mupfungwa dzako. Ndinotenda chaizvo, asi ndinokumbira kuti mundipewo zvipfeko zvicharatidza kuti ndiri murwi mukuru wamambo Chaitezvi. Jekanyika akapiwa ngowani yamambo Chaitezvi yakanga yakarukwa zvakanakisisa, iri yedehwe rembada. Pamusoro payo pakanga paine minhenga mirefu refu yemhou. Yakabva yamugara zvakanaka kwazvo. Mumaoko pamusoro pamagokora akasungirira mabhanire emiswe yemajerenyenye. Akapiwawo nhoo yakanga yakaitwa nedehwe remvuu. Muruoko rwake rworudyi akapakata tsvimbo yake yakanga ino musoro unenge dzimba renzou. Akabva aita rume raiyevedza kutarisa. Vari vaviri naMadzudzo vakabva vakwira mbongoro dzavo vonanga kumisasa yaGodzi navanhu vake. Vakasvika kuzuva rorereka chaizvo, ndokuburuka mbongoro dzavakanga vatasva vonanga kumusasa waNharu. Jekanyika ari pamberi. Nharu, Jekanyika akashevedzera. Ndatumwa nababa vangu mambo Chaitezvi kuti ndizoona kuti mazorora here. Ndauya kuno kuti ndione kuti maguta here. Kana musina kuzorora kana kuguta, taurai tinzwa. Musanyare kutaura, nekuti mambo Chaitezvi anogona kukupai zvimwe. Tinotenda, tazorora uye taguta chaizvo. Hapana chimwe chatinoda. Tava kutogadzirira kuti tipinde mumusha maChaitezvi timuone toga. Hatichada kuramba tichitaura nenhume dzake, tinoda iye pachake. Nharu, uso hwako hauna kufaranuka nokusununguka. Kana paine chinokunetsa, taurira mambo Chaitezvi, anova ndiye muridzi wevhu rauri kutsika. Kana muchinge muchakaneta, madii kumbozorora. Muri kumhanyira kupi? Mandikurumidza akazvara mandinonoka. Akadaro Jekanyika akati twi, akabata muchiuno nhotsvimbo zviri pasi. Inzwa muchinda, tiri kupedza nguva yedu nokuswerotaura. Enda unoudza mambo wako kuti zvanzi naGodzi, tinotenda nezvawakaita, asi zvino tava kuda kukuona iwe pachako. Akadaro Nharu akanga audzwa naGodzi kuti vaizofamba usiku ihwoyo kuenda kwaChaitezvi. Jekanyika akanhonga tsvimbo nenhoo yake ndokufinyamisa kumeso akananga kuna Nharu. Iye Nharu paakaona rume rokanga ndara rakamunanga akaita madududu ndokumira pakadaro apo. Nharu, chinzwa zvandave kuda kukutaurira. Baba vangu havataure nembwende dzakadai. Ndanga ndichida kukutaurira nechiteketeke, zvino iwe wadzoka woita madudu. Zvino ndava kukutaurira umire ipapo. Ini hohodza, ndabvumidzwa nababa vangu
kurwa nenyanzvi inosarudzwa nagodzi pachake. Nyanzvi yenyu ingasarudze zvainoda kurwa nazvo, tsvimbo, mapfumo, museve kana tsimba. Iye zvino chitosarudzai nyanzvi yenyu. Ini ndava kuvaka musasa wangu muganga umo pazasi nechikomo icho. Handidzokeri kumusha kwababa vangu ndisati ndarwa nenyanzvi yenyu. Rare zvakanaka vanhu vagodzi. Chekanyika katanaira achienda kumbongoro, madzudzo achimutevera. Ndokubva vananga kwavaiva areva vosvikotangisa kuvaka musasa wavowo. Vapedza madzudzo akatasva mbongoro yake, onanga kundotaurira chaitezvi zvakanga zvaitika zuva iroro. Madzudzo wanga usina kufanira kumubvumidza kuita izvozvo. Murume uyu hatimuzive uye haana simba, zvakare haana kufanira kurwira musha wedu. Unoziva here kuti kana kaurayiwa tatotora ngozi yatisingazivi. Ina handisi kufadzwa nezvaita mujaya uyu. Chaite zvakadaro ashatirwa. Changamire, ndingadai ndamurambidza, dai anga atanga nditaura zvanga achida kuita. Kana zviya zvabva pano, haana kukutaurirai zvanga zviri mupfungwa make. Ini ndatozongonzwa vakuzvitaura, tava pamberi pavarwi vagodzi. Handina kukwanisa kuti nditi haasi mwana wedu. Handina kukwanisa kumurambidza, nokuti anga ataura kuti apiwa mvumo nababa wake chaitezvi. Ndazvinzwa madzudzo, hapana zvawaigona kuita. Kunyangwe dai ndanga ndiripo, ndingadai ndangotadzawo sokutadza kwawaita iwe. Asika, iyi yava ngozi yapinda mumusha mangu chokwadi. Kubva ngatirege yakadaro, daidza machinda ose pamwe navateveri vavo tivaudze zviri kuitika. Mushure mekunge vaudzwa nokuona zvakanga zvaitika, machinda agodzi akasara miromo yakangoti penengo. Zvavakanga vaudzwa nahohodza zvakavakandisa mapfumo pasi. Varume vakuru vakaita savana vadiki, vakashaya nerokubata, vakatarisana, asi hapana kawana chokutaura. Pakazoti pava paya, chimutezo ndokuti, Naru, nemi machinda, makambonditi ndinopinza mweya wakaipa pakati pavanhu. Pamusana pamazwi angu andakanga ndataura. Zvino ndiani angamisidzane nehunde yomuti yakadaro? Maona tsapfu nezvidya zvake here? Manyatsomuongorora zvakanaka iyemi. Chokwadi, Naru, nyatsofunga zvakanaka. Ini mungatondiurayo zvangu panoti ndisangane negandanga rakadaro. Chimutezo chokwadi, uri mharadzi yemunhu iwe. Ipo pamuromo pako pakagarwa nechii chaizvo? Ndimi munofanira kugara kumushana vakadzi imi. Naru akanga ashatirwa pamusana pamazwi achamutezo. Akambotura mapemo ndokuti, murume akavaka musasa mugomo umo, mwana mudiki chaizvo. Zvino ndiani mwana mudiki atingasarudze kuti arwe nomuchinda iyeyo? Mumwe mukomana akanga ari shure kwaNaru akakurumidza kuzvipira kuti apindurewo. Kwete chirombo we, tikadaro tingaigochere pautsi. Hamungasarudzi vana vadiki vasina ruzivo rwakakwana. Hamuone here kuti vekwachaitezvi vasarudza nyanzvi chaiyo. Isu takafanira kusarudzawo nyanzvi yedu. Munoziva kuti nyanzvi yedu ikakurira murume uyu, iye chaite zvanobva atityawo. Asika kana nyanzvi yacho ikakurirwa, ndinobvumirana nachimutezo kuti tingabude muno munyika tisina meso. Mwana akataura mazwi iwayo, inzwaka Naru. Kunzi dzipakate handi kunzi dziridze kwete. Godzi ndiye anofanira kuziva zvokuita. Dzimwe nguva iye pachake angade kumisidzana nomuchinda uyu. Unobvumirana here nezvataurwa nomupwere uyu ari seri kwako kuti kana nyanzvi yedu ikakurirwa tose taparara? Ngatiregei kutamba noupenyu. Iwe Naru, enda kuna mambo nomudza zvose zvatataura. Icho chaakazotorerawo mwana wachiri seri tisati tarwisa chaitezvi hatichizivi. Mambo uyu handichamuoni zvakanaka ini. Ava kuswera achipakana zvitaka nakamukadzi kake ikako. Akadarowo mumwe murume. Tose tiri pano tinozivana. Zvataurwa naSaruro ndizvo chaizvo. Iniwo ndinoona kuti godzi pachake ndiye angatomisidzana nomukomana uyu. Uri kuona here harawa dzose dziri pano idzi? Ndiye anangamisirane naye. Saka Naru, chienda undoudza mambo nezvemurume avaka musasa muganga umo. Muudze kuti murume iyeye ari kutsvaga mambo. Iwewewo wamunzwa achiti akashaya munhu wokurwa naye anopinda mumusasa wagodzi chaiye. Ndichimutezo uyu. Naru akazunza musoro achaya chokuita nokuti akanga azadzwa neshungu. Dai hudiki hwaidzokerwa haana kuzotaura zvakare. Akabva asimuka pakanga paina mamwe machinda. Ndokumirira kwakadaroko achingunofunga kuti oita sei. Akafamba somunhu asiri kuziva zvaari kuita. Ari kurota kana kupenga. Akamhemhera pano napapo. Pava pasipo akabva arovera moyo kudombo ndokunanga kumusasa wadendera
kwakangosvikopinda asina kana kumbogogodza. Sekesai aingonopenja musoro wamambo sokunonzi aitsvaga inda. Iye dendera akanga akaisa musoro pamakumbo emhandara iyi yakanga yapfunya chisero. Akangoramba zvakarere, haana kana kumbopfakanyika zvake. Nharo akapira nyaya yose ndokupedzisira achiti, takamirirwa izvozvi changamire. Gomana racho ratovaka musasa muganga umu. Nharo ndichaitezvi here avaka musasa muganga imomo? Zvino kana ari mukomana abva kwachaitezvi, unoda kuti ini ndidii? Mukuru ndiani iwe neni? Kana tichiverenga makore ekuzvarwa kwedu, unoda kuti ini ndirwe, imi muripo? Chokwadini ndakasekwa nedenga. Dai ndanga ndine mwanakomana, haugone here kunyengetedza mukomana uyu kuti ave mwana wangu? Ndingabva ndaturika nhoo yangu ndikadzokera kumusha kuna vamuba maro. Ini ndazvimba vahosi vangu Nharo, ndivo vaiva mukwenyu wemhezi dzangu dzokumusana. Mumba marwo ndiye akava musikana woujaya hwangu. Enda zvako Nharo, tsvagai muone kuti ndiani angarwe naye pakati penyu. Iye abva aita zvakanaka, nekuti tinogona kuzororazve mangwana. Nharo ngavasangane mangwanani, nekuti mauro tinenge tichifamba. Zuva rinotevera tinosvika pamusha pachaitezvi. Akadaro dendera achibva atendeukira akatsamira pamakumbo asekesai. Chokwadi, dai ndakaziva ibatsiri. Akadaro Nharo, changamire, hamuchaziva zvamuri kuita here? Marasikirwa nenjeresu. Munoziva here kuti machinda navanhu venyu vari kutambudzika? Dai manga muchitonga kudai izvi tingadai takadzokera kumusha kare kare. Kana musingade kurwa naye, chiuyai mumuone. Munongozotaura zvenyu naye mudzoka. Nharo akataura izvi ashatirwa, asi sade kuona mwanasikana wachirisere. Hondo yachaitezvi yauya here? Nharo, uri kugumbura mwoyo wangu kana uchitaura zvakadaro. Handidi kuona mumwe munhu chete ini. Ko, munodi kumukutsirana kana muchimutya kudaro? Zvakanaka sare zvenyu changamire. Ndanga ndichinyara kukutaurirai. Mangwana chaiye mukomana uyu ari kuzopinda muno mumusasa wenyu. Nharo akapindura achibva asimuka oda kuenda. Dendera akasairira sekai kwakadaro uko ndokuti go kugara. Wati chii Nharo? Ndiani anoda kuzopinda mumusasa uno? Musasa wani? Taura zvakanaka Nharo, wanga uchinyara chii? Nharo akamutaurira zvose zvakanga zvataurwa naJekanyika. Ipapo Godzi, dendera akabva aviruka nehasha ndokuti, ndaonekwa seiko iyeni? Ati anozopinda mumusasa mangu. Aiwe, handina zvinoenda kureka ini. Mutaure kuti mangwanani agadzirire kuputiswa neni. Ngaabate zvose zvaanoda. Ndinoda kuti musataure kuti ndimambo ari kurwa nokuti zvingatishayise chimiro. Nharo akatozodzokera kuna vamwe kunze kwasviba vatorara kare. Zuva rechimangwana racho kwakaedza kuina makore mashomanana. Hakuna kana shizha zvaro raizunguzuka nokuti kwakanga kusina mhepo. Mashonono aZambezi ainzwika kuti svaka kuchamhembe. Chaitezvi namauto ake vakauya vakagosvikoungana kumadokero kweganga raisanganidza Hohodza naGodzi. Vose vainge vakafirwa. Kutaura vaingoita chiteketeke chete. Hapana aikwidza izwi. Vazhinji vaingonoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Kumusha kwakanga kwangosara vakadzi vashomanana navana vadiki chete. Uyuwo Jekanyika akamuka rungwana oshushura bota rakanga rauya namadzudzo, rakaiswa chividze. Apedzezvo akanzvenzvera sengunzi yemombe, akananga pakati peganga ndokusvikoti pombikiti. Akatarisa kumabvirazuva kwaibva mumauto aGodzi. Muganga umu maive noswa hwaisvika mumabvi, musina nakamuti kose kaiti zee. Hondo yaGodzi yakaburuka muchikomo yonangawo kuganga, iye achitevera mushure. Vakazomira mujinga megomo. Godzi ndokuti tabvu. Akananga pakati pebani paiva pakamira Hohodza. Mativi maviri evarume akanga zvinangoti meso muganga ji. Pasina anotaura panze, pokung'ang'ana miromo mate chete. Kachampupuri kasina kuonekwa kwakakabva nako. Kakatisika pakati pegangapo. Ndokuti mudenga togo. Uswa namarara akaiva kasimudza zvakawira pamusoro pamativi maviri akanga atarisana. Hapana kana shiri ipi zvayo yakanzwika kurira. Godzi akati asvika pedyo nepakanga pana Hohodza, akaona kuti mukomana uyu akanga akasikwa pachokwadi. Ndokunyemwerera achiti, mwanangu Hohodza, ona wakaumbwa zvakanakisisa. Inzwa kudziya kwezuva. Wanzwa kufefetera kwechamupupuri kapfuura pano apa.
Unodire kusiya zvose zviri kunze kuno izvi? Pasi pauchavigwa hapana izvozvo. Pachadya muviri wako wakanaka zvakadai izvi. Uyezve pachakutonhora. Hapatonhore chete asi kuti uchava kudya kwehonye. Mativi maviri akaramba akatarisa asinganzwe zvaingunotauriranwa navaviri ava. Pakaita sokunge pairwa ngunzi mbiri paunoona dzimwe mombe dzichitaramuka dzichindotarisa dziri kwakadaro uko. Hohodza akaita mazinano matatu akananga godzi akati, mwoyo wangu wazunguzika pawati mwanangu, baba vangu handivazive kubvira kuberekwa kwandakaitwa, asi iwe ndiwe denderasu. Ndinoziva kuti haungave dendera nokuti ndinofunga kuti iye ari kure kure. Kuti wakambomunzwa ndinokumbira kuti unditaurire kwaari, tingabva taregera zvedu kurwa. Panguva iyi mativi maviri akangofunga kuti zvaive zvoitika ndezvekuti ngunzi mbiri idzi dzakanga zvino dzongovhunhidza munhu dzopararana. Jekanyika akagara pasi achifunga kuti godzi achaitawo saizvozvo. Asi godzi haana kudaro. Akamira akati, mbwende yomukomana wanga uchifashaira sehadyana iri pamoto, uchifunga kuti unotyiwa nhai, unoda kuti nditi ndini dendera, ugosimuka uti dendera ndiye chete waunotya pasi pano. Tarisa, zuva risati radoka vanenge vakuisa pabanda. Chavachatadza kuhorera iropa rako rinenge rasvoshoma mubani muno umu. Simuka zimbwende, wanga uchifunga kuti vose vekwagodzi vanokusumba. Jekanyika akati kwanyanu ndokuti, hapana kana munhu mumwe chete zvakanonditi mbwende. Kana dai iye dendera anga ari pano haimbonditi mbwende. Handina anonditi mbwende anodya rinobikwa nemunhu. Zvekuti ndichange ndiri pabanda zvichaonekwa namativi maviri akatarisa aya. Iwe uri kuti uri sadza, inowo ndichiti ndiri sadza. Asi mumwe wedu achava usavi chete, hatizive kuchawira chimbo nedoho. Godzi akati ndichibaya nepfumo. Jekanyika ndokuti parutivi svetu pfumo ragodzi ndokuti muswa ribwa ribwa. Jekanyika ndokuriti dzuku dzuku, tibu kudzura. Ndokuriti kwakadaro kwini mwini ikagoti muswa pocho. Godzi akagoti nduni yaiva muchiuno make, yaiva nomusoro unenge chikate chemvura we. Jekanyika ndokuzvuvawo yake, vose ndokudziti mumaoko dzvidzvi kubata. Vakagonyahwaira vakatarisana. Ndidopunza musoro wajekanyika netsvimbo. Gomana ndokuti zvaro pakadaro dau. Tsvimbo yagodzi ndokusvotoka mumaoko yoti kwakadaro vhii. Iye muridzi oitevera ndokuti muswa tsurundundu yene musoro. Jekanyika akasimudza yake kuti atekeshe musoro wagodzi arere, asi akangoramba akaibata irimo mudenga. Akaiisa pasi ndokuti, handizive kuti chii chapinda mumwoyo mangu kuti ndibatwe netsitsi dzakadai. Mwedzi wakapera chaiwo ndakauraya varume vazhinji kwazvo, asi handina kumbovaitira tsitsi dzakadai. Kana uchada kurwa muka utore tsvimbo yako. Godzi akati kwanyanu, nyawa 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 patsvimbo yake dzu, ndokuti, iniwo tsitsi dzose dzandanga ndinadzo dzatopera. Wandinyadzisa pamanyore evanhu, unokwanisa kusvetuka svetuka namakumbo ako, asi haungagone kushandisa tsvimbo yako. Unofunga kuti uri kutamba jeketera kana chinungu navasikana vokwachaitezvi here. Uri munhandare yawasarudza wega, nhandare yokurwa kwete yedembe. Izvozvi Godzi akanga ava kudedera nehasha. Akati ndipaze musoro wajekanyika zvakare. Gomana ndokuidziva nenhoo. Jekanyika akadzorerawo yake ndokubva yabvarura nhoo yagodzi napakati. Akaidzorera zvakare. Godzi ndokuivhika netsvimbo yake. Padzakasangana tsvimbo mbiri dzakabva dzati svoto kubva mumaoko avarume ava. Vakaita mawira mombe kuti vadzinonge, ndokubva vadhumana musoro sehwai. Vakabva vati kwakadaro pu. Mativi ose maviri aivabata miromo zvino. Vairwa vacho vakasiya tsvimbo dziya pasi, vakagoti gumi rakadya vaviri kubatana tsimba. Vakatsutsuridzana vatsutsurudzanazve. Jekanyika ndokupingwa ndare akabva ati negotsi pasi de. Akabva ayeuka tsimba yakanga adzidziswa nachitate. Ndokupidugirira Godzi pasi omugara matundumbira. Akatarisa garwe padundundu ragodzi, asi hapana chaakakwanisa kuona nokuti rakanga rakati tsute nemvere. Aona kuti Godzi ave kungonyin'inidza atadza kumuka. Jekanyika akati svetu patsvimbo yake na, ndokuti kwakadaro kwindi akada kuti amupfufuridze, asi akazoti, muka kana uchiri kuda kurwa. Nhonga tsvimbo yako tione kuti ndiani achaiswa pabanda. Godzi haana kudavira. Akamuka ndokunhonga tsvimbo yake ndokubva vatangisa kurwa pakare. Vakanga vakatarisa kurwa achiri mangwanani, asi panguva ino zuva rakanga rava kutorova nhongonya. Mativi maviri haana kuziva kuti oita sei.
vokwagodzi vakanga vava kutya kuti mambo wavo akaurayiwa naivo vapera. Uyo chaite zvakanga achitya kuti mutorwa akaurayiwa achirwira mhuri yake aizomukirwa ngozi. Vohodza nagodzi vakanga zvinovonge machongo aneta, vakakakaritsana, vakasundudzirana, vakapunzirana pasi, vakazvuvirana uku, vakazvuvirana uko. Nzvimbo yavairwira yakanga zvino yava ivhu rega rega, uswa hwose hwapera. Tsvimbo yaJekanyika yakatsvedza mumaoko, godzi ndokuridza mupururo osvetukira achiti, hokoyo naDendera. Uyu Jekanyika akanga oda kunhonga tsvimbo yake, akabva anzwa hana yake kuti tibvu, ndokubva arega kuinhonga. Akabva amira kuti twi. Somurume abatwa nechando, godzi akati ndido kuparadza musoro, asi Jekanyika akati vhirikiti. Tsvimbo yagodzi ndokuti svoto mumaoko. Akazvuva zibakatwa raiva muhara, ndokuriti parutivi paJekanyika phuvu. Mukomana akati pasi zvikuwa. Godzi akaringa-ringa, akagovheya-vheya, onhonga tsvimbo yake achifunga kuti zvimwe hohodza angamuke. Akamutarisa arere ndokuti, usatambe neni, handina murume ndakamisirana naye akaenda ari mupenyu ini. Yuwi, Jekanyika akadaro achiedza kutendeuka. Hazvisirizvo, pfugama parutivi pangu ndikutaurire. Kana dai ndanga ndamisirana navarume 5 vakaita sewe, ndingadai ndavasiya muno mubani vafa. Hauziwe wandibaya kwete, ndabayiwa naDendera. Kutaura kwawaita zita rake ndatadza kunhonga tsvimbo yangu. Kana iwe wazvionwa kuti ndaramba ndimire, amai we, banga riri parutivi pangu iri kundirwadza. Wazvinzwa here? Ndati ndabayiwa nababa wangu Dendera. Kana ndikafa, uye kana uri murume ane hana, paridzira kwese kwese kuti ini ndiri mwana waDendera. Kana kazviziva kuti ndakafa ndichimutsvaga, ndinofunga kuti munyepfu wangu ungaore zvakanaka kwazvo mubani muno. Uri murume anozvida kwazvo, asi unotya nokuti haudi kurwa uri wega. Wandishevedzera baba wangu kuti akubatsire. Akambomira achitura befu. Inzwa kahohodza. Ini Dendera handinoziva, aiva asina mwanakomana. Sokuziva kwangu, mwana wake wekupedzisira musikana. Unotaura Dendera upi? Dendera akabvunza zvino apfugama padyo naJekanyika. Mwana wake wekupedzisira ndini, Jekanyika. Ndiri mwana wavahosi vake, vamumba marwo. Ndipindure kuti kwandabayiwa kuuye kumusoro. Yowe, wandidzimba kani. Ndati ndiri mwana wahosi vake vamumba marwo. Zvose ndakazvinzwa kuti amai vangu vakatuma shoko rokuti baba vangu vaudzwe kuti kwakanga kwaberekwa mwana musikana. Inga ndafa baba weDendera. Kutaura uku akanga ava kuita zvokutovavarira. Dendera akatarisa miromo, manza meso nechirebvu chaJekanyika. Ndokuda kufunga vahosi vake vamumba marwo. Akaedzawo kufunga zvaive ari iye zvakanga achiri mwana mudiki. Akabva aona misodzi yake yava kubuda yega. Akachema somwana mudiki kuti wi. Asika, hazvingaitike. Ndingadai ndakakunzwa pamakore ose aya. Nguva dzose ndaitumira tsori dzaiuya kuzoona kuti muchaugere zvakanaka. Ndini Dendera, murume wavamumba marwo. Ndanga ndichitonga musha wangu netsori, asi hapana akambokuona. Hapana kana mumwe chete wavakambondiudza kuti ndine mwanakomana. Zuva rakanga rorereka chaizvo. Tufudza mombe twakanga tuchipfuura napamusoro pababa nomwana wavo. Pamwe chete namativi maviri avarwi, vakanga vakatarisana. Vachiona vaviri ava vachingunorwa. Divi raDendera nerachaitezvi, vakaramba vakangoti zii kunyarara. Vamwe varume vaiva vatochonjumara pasi vaneta nokumira. Jekanyika akatendokera ndokutarisa baba vake kumeso vabata ndebvu, achinyemwerera achiti, kana muri miDendera, murume wavamumba marwo, ndimi baba vangu. Muchiri kuyeuka here harawa dzamakasiya mumusha menyu, vana muTimuri, nhamo nasoro jena. Nanhasi vachiri kutambira vakomana padare penyu. Batai padundundu pangu, mutarise muone. Dendera akaita sokutaura kwakanga kwaitwa. Jekanyika akaenderera mberi oti, garwe, munongedzo wemapako, vadyi vemikunga, zvigwaya nemisunde, chiradza. Pasisina zvekupokana, Dendera akaisa musoro wake pakati pedundundu raJekanyika ohwihwidza, achizvidzura bvudzi mumusoro. Akachema somwana mudiki chaiye akati, baba garwe, ingai jeche rangu iri chokwadi. Ndauraya mwana wangu, naye vari kumatenga ndozvamaita izvi. Ko, ndiko kundipa kwamakaita ikoko. Ndakatadzei, naye vari kuuzuru. Naye mumba marwo, inga nhasi wandigona mukadzi wangu. Maiti mungamugone mwana wegarwe, naye imi, makaungana imi. Uyai mundionerewo, inga ndadimburaura wangu. Ndoita seiko nariwe, uya undionere kani. Jekanyika akati,
baba musacheme nokuti munozoita kuti ndichemewo. Ndarukutika ndikachema pamandivaya pari kurwadza. Bvisai musunge ronda nomucheka wenyu. Chevedzai nharu ataurirewo kwachaite zvivaende zvavo. Pasawana anovabata-bata. Sungai banda riya ramanga muchitaura. Mubva mandiendesa kumusha kuna vamumba marwo. Musazorore. Fambai siku nesikati. Nekuti ndinoda kusvika ndichiri mupenyu. Akambotura befu ndokuti, baba, simudzai musoro wangu nditarise muso hwenyu. Nekuti ndinoda kunyatsoona chiso chenyu. Akavati mumeso ndokupedzisira oti, imi vagoronga muri kumatenga, makanzwa kuchema kwejeche renyu, kutunhaira kweri jeche nhasi kwapera. Ndinotenda imi vedu muri kumatenga, nemiwo ambuya murikowo kuuzuru. Makadavira chichemo chewenyu muzukuru, makandibabapiro ndikabhururuka. Ndikamuwana baba, vachei vakuru. Vanhemhasvi tsime guru risingapwe, chirongo chedzinza rine nyota. Maiva donhodzo mukutanhira kwangu, rambai makasimba musingapwe. Nyamugasa chisipiti chinobvinina, dziviro reavo vanongunotsvaga. Waiva wariro mutsago pandaifamba. Kumba vose vakuru vakadzi navana. Ndinotenda wakandinzwawo kagutsa. Waiziva zvako zvaiva uku kwaro ivhu. Kuti ini nababa tichasangana. Rutendo. Maoko kwauri zvakarewe gutsa. Iwe wedu wembiri chikanga gomana. Wandikatanura nhasi idzimbira dzakondo. Ruyamuro rwako nhasi rwaoneka. Nhasi chivhenekera nzira yangu nababa vakomana. Ndamirira zvino newe gonda. Shave rinopungawo semaruva. Ona nhasi ndadzika midzi. Pano ndina baba vangu muno mugana. Ndipo pakaperera sarungano. Ndatenda nekuteerera kwenyu.